Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Segura Japol. Alhamdulillah Komarobi. Makadizi. Ndinosimba makadi. Andizere kuti kunaya kwemvura kwakuita kuti tisaonane, mumwe achiti ndamhanya kuprazi, mumwe achiti ndamhanya kumaini, mumwe chii. Ya. Nganga dzanetsa. Dzipa media pa Robert ndafumanidza nesa. Ya ndiregerere issue anokuti vazukuru vacho vanogona kuzofira pang'anga. Inawo yokuti atingati kuprazi. Kuwandirwa nemabasa unombochiti uku pamwezi ungafambe nokuti dare nyaya dzemudzimu inyaya dzekutumwa saka hadzina force saka unomboti pamwe ndikarima nditsvagewo mari yekuchengeta mhuri nokuti vanhu anofunga kuti n'anga kana yakagara hadzisevenzi dzakupinda mamaini tese taanai mamaini ende tinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala vazukuru vari kutipa zvichienderana nekuti vari kutenda n'anga yese yaane mamaini nokuti isusu takapiwa maini kusasu kudhuze kuma Nyamapanda border dhuze Nyamapanda takapiwa mamaini shuwa tikapiwa mablocks anokwana 4 saka tiri kuteerera maini tobva tatanga kurana maini but totanga gore mangwana tinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala so ndapera futi mumwe muzukuru akatipa futi imwe maini kunonzi kukadoma tinokondera pa hotel saka aiwa tikangoona mwana data joint venture tichatokurudzira kuti vazukuru vamwe vanogona kuwana zvokushandisa kuti ngatishandise kuru tongoshanda chiri kudiwa igoridhe president anotoita igoridhe saka tinongotenda kuti kufama ini ndiri basically kufama zvemamaini izvi vazukuru vanoti sekuru hamungasari asi ndinoda kurima stereki saka tinongoti aiwa goro rinori ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nenyasira dzawo zvadziri nokuti tinonamata tiri kumazowe kuconcession kumazikira lijana so ndinoti tine urombo tine hama yedu ikoko yakangwerekana yashaya nezuro saka tiri pakati pekusuwa nokuti pamamuslim yese yari whole Zimbabwe anoziva Ali maumbu muning'ina tikamuona saka akashaya akarizikwa nezuro saka tinongoti alhamdulillah kutonga kwaMwari akurambidzwe saka haiwa n'anga tiripo isusu svachapola kurima hatina kumira takawedzera ndofunga tasvika mu 35 hectares tarima kumazowe kumazikita likyana kuwana kwatakaita chipo chokubva kutractor kubva kuna Allah subhanahu wa ta'ala saka tiri kuwedzera makawabu tikuwedzera makomborero kuti Mwari tiwedzerei alhamdulillah ndatoti Nkomarobi unasi uyayi nokuti muzukuru akandifonera nezuro zvikanzi sekuru achapola chanetsa chii ndikati indau zvikanzi tiri kuti tikatasa pachani yeNkomarobati n'anga dzese matizi chii chanetsa ndikati alhamdulillah tiripo tiri kuuya saka ndati Nkomarobi nasi uyayi aditika ndinenge ndavaziva vazukuru vasekuru makati zvenyu tiripe ndime revandiri kufungidza kuti hamusiri kwevakapfeka bhulusi mudza musoro nhasa hauchada kunditaura wakanditarisa aiwa wakunditarisa saka tisakati ndime revandiri kufungidza kuti hamusiri ndime yokusendinayo ndime saka ndime kutanga nditarisei obulaiti riri kunetsa muri kuona inzwa izokuradzi ndiri kuona muri kutanga kundiona nhasi ndiri kuona ndikuzivei asi voice ndiri kurangarira handitika tisakati muri kutanga pamangotaura wedre kuti ndiri kuona ndabva taziva kuti right aiwa ndini zveshuwa tadzoka tauya kuzotenda kuna sekuru Nkomarobi tiri kutenda zvisingaiti ini hangu ndiri kuda kutenda ndakanyanya ini ndakauya ndiine dambudziko ndichifamba ndichiperekedzwa nemwana wangu kusvikira tasvikawo munzvimbo inoyi saka toda kutenda basa riri kuitwa nasekuru ndakauya pano ndichitobatwa ruoko ndisingakwanise kufamba ndisingakwanise kuona ndisingafambe ndoga zvishukwadi 2 months ago I guess asi kubatsirwa kwandakaita panapa nemishonga yandakashandisa ndakuona ndakuona ichiso zita ndora ndakangonzwa asi ndiri kufamba nevoice
asi ndiri kufara kukuona nekukuziva tiri kutenda kuna sekuru. Alhamdulillah. Saka tauya hedu kuzotenda handiti rutendo rwedu tinarwo zvedu handiti ka timbonzwa kumwana wacho ndiwakauya naamai ka ndosani apa unoziva chinetika amai kana vanhu pavanoya paipai nedambudziko vanouya vachinditsvaga vakanditarisa nemaziso rakatsvuka kudai nekuti vanenge vaine dambudziko so zvekuti Robert ari pane kamera havatomboiona handiti asi mapora sezvamaita izvi handimona gasi ari kunyaririra kuti asi musiiwoyo kamera hana kuiona kana kubasa vakutoenda vakutoenda kuma aiwa vakutoenda utokwanisa kunyora pabhodi atenda zvisina kumira zvakanaka dai basa rakatopera asi nekuuya kwedu panapa takabatsirika zvechokwadi kuchikoro kwanga kwatova nemakomplaini saka ndaingonorasikirwa nebasa rangu asi ndoda kutenda kuna sekuru. aiwa tikufara rambi makadaro sekuru ndira kunzwa amai pamakatanga kuona chii chakatanga kuitika so pamuri pakutanga kwangu kuona ndakatanga kuita sendiri kuona mashawasi. Alright, ngatidai so ngatitangireni kune vamwe vari kunanga vachitanga kuona programu yedu pasaranhasi pamakatanga kusaona. Ndakatanga kusaona inini ndakatanga kunzwa kunge kurema kwemaziso kuvhura maziso ndobva ndakuona mashawasi ndichiona unge mute pandaiona mute ndaive ndisingaone zviri kure saka ndakamboti pamwe foni yangu light rakanyanya ndokubva ndaona kuti haisi foni chete ndichida kuverenga bhuku kuti ndinyorere vana pabhodhi ndobva ndaona zviri kudzimba saka pamomenti yandinoda kuti nditarisise handione zviri clear ndaimboti pamwe light kusvikira maziso angu nditaikuinyanidza kudaiwo kuti ndione chero kuverenga foni ndoita sendiri kunotsunzonyira kudai kuti ndione saka ndokubva ndatotanga kutozoona rima pakangoita 2 days ndiona mashawasi ndokubva ndatozotanga kuona kuti handichatooni kuverenga kutoita blank kusatoona semunhu anga achiona unenge wakungoshanda nekufila kusensa semunhu anga ambori nesaidi saka kwakutoona kuti handisi kuona asi nendakatovhura maziso ndaitonzwa kuti handisi kuona chandotonzwa ivoisi chete saka kuzenge ndashandisawo mushonga wasekuru ndashandisa makwenzi avo ndakatanga kunzwa kureruka because airema maziso angu ndakatanga kuzonzwa kureruka kwavo pakureruka kwemaziso zvakangoita kunge ndaona mute kudai so mute iyeye ichiita kunge kunopera handi munoona kusendi inotanga yakawanda yozenge yakuita kunge kunopera kunze kuchichena ndokuona kwandakaita asi pakushandisa kwandakaita mushonga ndakaita 4 days pa4 days ndopandakatanga kuona kunze kuchichena kusvikira pandakatozotanga kuona dzanzine masikati kuma2 ndikatoona chimuzukuru changu chimwana chemwana wangu ndikatoti ndakachema nemufaro ndakafara ndiri kunyemba ndakachema ndichivara kutomhanya chivanzi ndichida kuratidza vanhu kuti ndiri kuona chinomubata muti ndichinobata padanga ndikatoti aiwa ndiri kuona saka it's a miracle tichitenda kushanda kwemakwenzi nekushanda kwesimba rasekuru vari panapa ndine meseji yandikutsvaga mane ndikukanganwa kuti munhu wacho akandi zita rake ndakariseva kuti chi akanditumira imeseji aona programu yenyu zvakanzi ndaona programu yasekuru achapola vachibatsira mukadzi uyo bofu vanozvikwanisa here meseji ai saka ndikuishaya dai ndatiziva kuti ndimuri panapa ndakara ndakatasi ndakaitsvaga ndatokupai matoverenga ndada kuti mubva mamupindura imini munhu wacho ndikuishaya kuti dai napapa ine time iri kunonoka nenitoyi akandibvunza kuti vanzi ndaona programu yenyu sekuru achapola vachibatsira amai avo ticha bofu vanozvikwanisa here itai kuti vazvione sekupupura kwandiri kuita itai kuti chaniweyo vaione zvakare ikwanise kusvika kwavari ndakuona mukomarobe ndikutoona kuti makagerwa munenge mune zoda musoro makabata shaya ndakutoona sekuru adrovera ndakatovaonawo chero pandakauya asi ndatovaonawo chiso chavo ndafara ndikutoona kuti vakabata foni yavo maoko aiwa ndakuona 100% zvisina kana doubt saka basa ngarifambe chinongonifadza ndechekuti mhinduro yacho ari kubva aiona changa achida ndechekuti ndinyatsoverenga meseji yacho kuti saka ndikushaa kuti ndikaise pane bhozi akandibvunza apedza kuona anditi sekuru achapola vanozvikwanisa here
saka ndingati kakubvunza kacho kane kadhauti sokuti pamwe akambouya here kuno kwakabatsirwa zvake zvakaita sei zvakasaita kana kuti munhuwo ane kakushorawo kekuti zvinoita here izvi saka ndati aiwa regai dadabva mati mba mamutaipira kadaina ndaiona meseji yachoka maitotaipa kuti ndini chi uye uyangasi vanga vasingaone ndini ndiri kutonyora chi ndiri kwasekuru achapona ndakuona asi toziva kuti ndaishaya zvangu daiso iripo aiwa ndakabatsirika ndakutoenda handbag chaenda andisachazoti handbag yangu ndeyeblack iri kana kuti ichi ndandatoikanganwa nekuti mwedzi wese ndakagaraka unoziva unoafectika kana uri munhu waimboona zvinhu zvinokubata I think same nemunhu ane stroke kuti waimbofunga kuti apo ndaienda ndega asi izvezvi ndakuda kuti nditume munhu ndakuda kutobatsirwa saka kufunga kuti ndaimboona utangofunga kuti handichaoni plus unongosachatrust vanhu wangofa pamwe zvandapiwa pamwe ndapiwa zvine zvakangooma mufungi kunge uri bofu zvinani kana uri bofu risina mvura rakaona asi kana wakamboona it was so difficult for me to experience such situation. It was too hard for me. So I just want to say thank you, Sekuru Chapora. Sekuru, handiti saka naye mwana asika pawanga uri kupi pawakasvika ukaona amai vachiona vakakuti chida kunzwa kuti zvii zvakaitika ivo ndakatoshamisikawe ndakati mama kuona zveshuwa vakati ndakuona kana kuti vakaona vachitofamba ukaona ndakavasvikira vakagara vachitaura nemwana vachitaura nyaya idzodzo pandakatoti mama wapenge ndokutorati aiwa zvechokwadi ndikati fambai muende uku kana mamuchiti mambofamba mukaenda uku chifambai kamuende ndauya wasimuka mbwafamba ndakati ndakapfeka hembe dzerudzi mbwandudzi saka zvinhu zvinongotifadzawo ndakutenda sekuru muzukuru anzi nhasi ndakuona pandakauya paya handina kukuona inini kana nezuro pandakavaona handina kuvaziva nhasi handina kuziva ende munoona nyaya inoitika ndekuti ini ndikamira panze ndinotenderera nomwe ndikaona kwakagara vanhu ndinotenderera so tozoita kutuma komana kuti vanhu vari kuda kubatsiri vakamira sei vakandototi anzi aiwa pane ana amai vakuda kuita pamedia ndolait saka kana uchida kupinda pamedia tinomira mukoma robert saka alhamdulillah mukoma robert vazhinji vanotibvunza isusu munhu akarapiwa seinini munhu ndikamurapa akapora hatichakwanisa kufosa vanhu vaivai nokuti munhu chinangwa chake chaanoyazomirira pamedia vanhu vatinzwisisei pa ndinoona mibvunzo iri kuuya ndoti sekuru ningi havana kubudisa channel 1 iyo channel 2 iyi yedu channel haisi channel yokuita fange action iyi channel yokuratidza kuti pane vanhu vakurwara so kuuya kwemunhu kana apora munoona kuti mumwe munhu anenge ane chidanho chikurukuru achirwara asi akapora ukazomudza kuti gara pamedia panokudza kunyara ndinoona vazhinji stereki kana angachiekita drama akafekenura nguva yanopiwa motikari kana napresident kumuti chiekita zvawaita zvezve munoona akudhonza gumbo nonza kuti zvichaita ndane danho rikuru danho rikuru iroro rakauya nekushandira vanhu handimanzvisa saka isusu tiri kuti hatigone vanhu vasataura kuti idzi n'anga idzika munhu akabuda papi achirwara zvakati haanazodzoka vanhu ivavayoka akapora vanhu ava i2 out of 20 vese vakaenda vakaona kuti varight vanofona chandakadzidza vamwe vacho havachasviki kuna mukoma robert vanosvika direct kuna sekuru makaita henyu basa ndakapora ndiri kumhanya sekuru oi $20 apachisina mari yarobert handiti saka ndosaka munoona kuti vamwe majournalist mashure umo paibuda mbiri dzokuti journalist ninge ari kuchaja nokuti chinomurwadza chokuti iye akatakura munhu kutoenda naye kuna achapola munhu uye arapiwa kwachapola munhu uye akutiza journalist and journalist kuti ndingamire mukoma robert am beyond in time but pepai wakatoti mukoma robert kuasisa kwawamba wari alhamdulillah saka mukoma robert vanhu isusu sese tikubatsira vanhu ngavatiregerere panyaya yekunonoka kunonoka kuunza vamwe vanhu kuti munhu azopa testimony yake sezvaita amaya inini vanhu vandabatsira pano pakoma robert vakawandisa ndozviziva asi kuti wati uya ukavabvunza kuti naye muzukuru uchari ndinozoti sekuru
kubva pipeline asingashande ndane 6 months asingashande saka pandiri ndawana basa ndati alhamdulillah mumwe achisvika panapa ndina mai vamwe mukomaromo mumwe mukadzi gore rapera akauya panapa akabuda pamidiya achiti ndikutsvaga mimba ndikuda mwana ane murume ake mudumbu mangu sekuti munopisa munoita sei takamurapa akazoya pafloor yegore rapera abva kufloor akabata inini hachazive mari iyoyo akabata 150 ndikati ndeichii kanzi ndiya makati uchika mwana wedu ndikati gore ripi amai zvikanzi kudhara sekuru saka mimba yakazobata bati mwana wacho ndiye ndikuona mwana wacho akutomhanya akutoziva kuti baba sekuru ndikati saka isusu tiri bhini saka vanhu ngatijaire ende vaye vanoona media vaye ngavaone vachiziva kuti vanhu vavari kuona vamwe vacho vari right vamwe vacho vanopanduka saka isusu nganga tanoita kupandukiriwa nevanhu vatabasira saka tinongotenda kuti nhasi unoyu n'anga kana muprofita kana pasta dzimwe n'anga nemapastors tikuenda kujeri nekuda kwekugadzirirwa nyaya ukagadzirirwa nyaya nhasi nemuzukuru unobvuma ende unoenda kujeri saka ndinongotenda kuti alhamdulillah sekumunzwa kwamuri kuita kuti mudzimai uyu akauya achirwara achichema achiti maziso angu akauya nemwana wake then munhu anouya mukomarobi ndine urombo panhau iyoyo vanhu vanouya ari pastage 4 like inonzi cancer stage 4 handiti kana tichiti stage 4 anenge aenda kana kuti ka 5 times kuthermotherapy saka kana aenda thermotherapy akaitwa thermo handiti mushini wethermo unopa unoshanda isusu wechivanhu tine zvatinoita ezvilongo munhu aenda kuthermotherapy ngaazive kuti kensa iye kana yaenda kun'anga yakutoda kuti n'anga yacho isimbe igadzire but kana yastage 4 yapaza pese munhu uyu ari kubuda mvura ari kubuda blood ari kubuda urwa patime 1 obva kuti n'anga yatadza igone kurapa kochipatara chatadza se alhamdulillah saka vanhu kana tichiuya kun'anga tisaedze noti chipatara muchiedze kana kuuya selast kuti kuchipatara kwekwe vanoisa mabharani wewe vanotoziva kuti tikaisa mabharani ofisi inofamba musha anoisa munhu anochenama pavanhu paipa kuitira kuti imimi vanhu munoti mibvunzo tisina nebasa rese noti munhu abvunza kuti koiwo achapora mukadzi yeuyo kuti shuwa iri akurwara saka paka achirwara hamuna kumubvunza nhasi unoyo apora makundibvunza pairwara paipa makadi kungoti kuti hasekuru siyai munhu unzai saka ndinongoti alhamdulillah mukomarobi handikunyeperei kensa panapa yakawanda ndinayo ndiri kusvika vanhu 4 handiso vari panapa vatakaisa paona zvazvinonesera hama tinetumira vanhu kukensa ndinokuita munhu ane $100 apo kensa iyo munhu anoidogara 3 weeks anodya anoda kugeza anoda sipo anoda chikafu asi munhu ukazomudza kuti manje chirwere chamandinzira ichi ndipewo $600 kana $700 yese iyo sekuru asi kuenda kutemo anongoshajiwa 150 skani 200 anobhadhara alhamdulillah saka ndingoti alhamdulillah manzwa mai vachipa testimony yavo kuti ndafara sekuru havasi vega testimony mukomarobi mamwe vacho vanhu ndo vandataura vaiva vakuramba kupinda patestimony kuti akuudze vakunyara alhamdulillah tokuti vanegererei havazive jesu akataura kuti baba vanhu vanotadza vasingazivi havazivi vanhu asi kana varwara vanoziva kuti kuna Robert ende inini ndikatambira mari yavo manzwisisa ndikangononoka ne 3 days kwete ndanonoka ndakarara ndanonoka ndaenda kumwe kusina network mukoma Robert munopopoterewa mukatuke kuti achapola vabvunzei asi moment yekuti munhu iwe yapora anditi akufonerei noti ndikuyoka pane munhu aikunetsa iwewe achiti achapola asi kudara foni ini ndakati ndapedza kumitira dai ndakati regai ndione kuti pandakuudza mari yangu kuti achaudza nemukoma Robert ndachajiwa mari ndakaona nyaya yake yakafa yakadaro alhamdulillah saka isusu tajaira vazukuru ndevedu tajaira kushanda necommunity tajaira kushanda nevanhu vari mumavillage nekwese kwese inini munhu akandisvaga mukoma Robert ndiripo nhamba yangu haichinje ndizvozvo saka ndiripo panapa alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vari kutichengeta 2 ndiri kutarisira tine dare kunyanyisisa dare rakabuda pano pane muzukuru akauya pana pasonde yapera tichimuitira dare iroro so akati kune iye anoziva kuti ane mudzimu andisirini ndakataura mupanzwisisa anditi andisirini ndakataura asi akati
kune iye anoziva kuti mudzimu pawakabuda mudare rachapola wakafara. Munhu iyeyo patiri kuvamba sezvo vechirudzi chemuno muZimbabwe matare yazarurwa yavhurwa handitika vanhu ivavo munhu wega wega ngaazive kuti anosvaga chekuuya nacho pano tiite bira iro harisi bira rangu inini ibira rerudzi ringave mukolekole musezuru mupi ezilonga achiziva kuti panoridzwa ngoma nempira ane rudzi iroro vari kukokana ivo vazukuru ndo vari kukokana inini chapola ndakamira changu inini ndakaudzwa zvokuita kuti nditekaidze matare acho saka matare ayo kune vazukuru vane midzimu inoenda kurukova muninga tichaenda kuninga but munhu anenge achienda kuninga kana ari muzukuru ane dzimu rekuenda kuninga mukoma Robert ndiri kuvakumbirisa kuti vazhinji vacho vangava madzimai vangava varume ngavasanye nokuti kwakaipa handiti so patinosangana vazukuru vese vari kuunzwa ngavachenjere kuti vasazoti sekuru chapola makaregere kundifona inini handikwanisa kubata foni 1 by 1 ndinoona kuti airtime inenge vakandipa inini ndiri kutaura kuti foni yangu ndiyoyi pamedia saka tiri nematare yokuenda kuninga madzisawira vanoda kuti hasekuru chapola ndanzwa kuti vazukuru vavo nevamwe vane midzimu ini ndiri kutaura kuti munhu ane mudzimu nemumwe munhu anofarira uzvembira ndichi nokuti zvinobuda zvimwe zvinhu ipapo handiti saka iroro darero ramisikidzwa richamisikidzwa zuva racho nenzvimbo yacho ndofunga inzvimbo dzinoti herei kuchaitwa pungwe mbira nengoma dzichirira midzimu tichingoita asi munhu asagadzire mudzimu nokuti vamwe vacharwara alhamdulillah ndatirega nditaure munhu asagadzire mudzimu as long uri mudzimu wokuroya uri mudzimu unomuka wekushopera uchangoyu mushonga unodya asi wekuroya unenge une situation yaweni yaunosangana nayo nokuti musi uyo ndinenge ndichitanda ndichidzinga iri ngozi ikada kuripa vadidzi akada kuripa icharapa musha menyu alhamdulillah rabbil alamin amen handiti mashoko enyu ekupedzisira kuna sekuru achapona mashoko angu ekupedzisira kuna sekuru vachapora ndoda kuti ifambirai mberi nebasa mukwanise kubatsira vanoda kubatsirika vanokwanisa kubatsirana nemi namukoma Robi musaneti tichibatsirawo senyika toda ngotenda tinoziva kuti kune vakawanda vataurwa chero vane makenza vane mastroke inini sekupora kwandaita I just wish for everyone achasvika panzvimbo ineyi kuti abatsirikewo sekupona kwandaita zvivafambirawo zvakanaka nasekuruwo vakwanise kuita basa ravo vakasununguka sekuru ayo makwati enyu aripo hatidi kuti media imaona ani maana kuti ndabva ndasvipwa ndiripo kwenda kungozi hanzi aiwa ndazvinzwa hatidi kuti media wamuona aiwa media ikaona vanhu vakaona takupiwa mari pamedia vazukuru vacho vanochinja chete saka unotadza kuziva kuti unonga saiti ripi saka aiwa tinotenda testimony yemuzukuru unaze makwati achapola aripo handiti kaya tinotenda makadii vanandatsi tinofara makadinko tiri pesu muri kufara muri mudare ndichidzwa muchiti muri kurwara kurwara muromo haurwari handiti ndonotosara handiti handiti aiwa tinotenda ukamu hwakapera sei ndauyawo nemwana wangu ndiye wandafamba naye ndamafamba naye ndii muri kudzimbikana ndini ndiri kubatikana handiti zvakatanga sei vandatsi inini ndiri mudzidzisi ndinoticha kuSt Albans Centenaro saka semudzidzisi vana vechikoro vanonetsa unongozvisivawo makabva nekuchikoro vana vanoita musikanzwa saka semudzidzisi unotorawo shamu omborova so pakurova ndakazorova mumwe mwana akazvimba hake paruoko shamu yakadhindira achibva aenda kumba kuenda kwakaita kumba amai vacho vakatsama mangwana pakamuka pachakazvimba kwakumba vauya nekuchikoro vakapopota ndakazvinzwisisa nekuti zveshokadiwo mwananga akakuvara vakapopota vakasvika pakuti wangu inini hangorwe mahara kumurova ichiri discipline here yakadai
unototozvione warova mwana weasiri saka ndakangoti pamwe zvapera hapo ndakaedza kutaurirana navo asi vairatidza kutsamwa vachibva vaenda ndivanangoti zvapera pakaita 4 days ndichiuya musi wefriday ndakatanga kuona masango ndiri chida kunyora pabhodhi ndakunzwa ndakuita mashowers ndichiona mashowers ndikamboti pamwe handisi kunyatsoona ndikambotogeza kumeso hazvina kunyatsopera ndikadzokera kumba basa tavhara musi wefriday saturday ndaingonzwa kuvaviwa mumaziso ndichingoona mashowers aya saka zvakaramba zvichitoita zvichienderera mberi kusvikira svondo rinouya following week ye ndakatoona ndakutoona unge kunzwa unge ndine pane cheblack kana chegrey mumaziso kuti ndione pabhodhi mubhuku wese mubhuku anenge ari maletters madikika kuti ndichaona kuti ndinyore zviri mubhuku ndinyorere vana pabhodhi ndakakoniwa kusvikira pari zvinezvi handichatokwanisi kuti ndione ndakatozodaidza mwana wangu kuti auya andibatsire ndakarayirirwawo nevakandidirectawo kuti tikwanise kusvikawo panzvimbo ino ndokuuya kwataita dambudziko rangu nderekuti handichakwanisi kuona saka ndisingazivi kuti zvakabvirawo ikoko kuna mai ava here pakurova kwandikaita mwana saka ndauyawo kuti ndikwanise kubatsirwawo mudare rasekuru zvaane nguva yakareba zvakadi ezvezvi patova nemwedzi handisi kutoenda kubasa handiti imimi makambotsvagawo here kuti tambotsvaga hauzongogari tambotsvaga zvechokwadi asi kwandiri kubatsirwa kwacho hapana chiri kuchinji nekuti izvezvizvi semunhu anenge akamborarama achiona ndokuziva kwaunokwanisa kuita kuti ichi chingave chakadai kana chakadai asi zvikutondinetsa nekuti munhu wakamborarama uchiona ukazotanga kusaona dambudziko hombe makamendera kuchipatara chaiko chaiko kuchipatara chaiko tiri munzira kuda kuzoenda tisati tawana mari iye kuti takaenda hedu asi kune kwakanzi kunodiwa mari kuti ndione specialist wemaziso saka mari yacho isati yabatana sekuru alhamdulillah mazukuru wenyu ari kuti inini ndakambenge ndichiona asi ndaane mwedzi ndakuona rimwe saka sina kana chaakuita chakuona zvinandizivi kuti zvakabva nekupi saka ndabvunza ndakapinda kuchipatara vakati hongu wakaenda asi wakazonzwa fana kuva achiona specialist asi mari havana vakazoti mwana chimhurikurekedzowo kuti dani rasemuna chapora ndoona kuti kumanje achapola asi specialist specialist akachipa bosi akaupiwa nemadias kuti atoende kuspecialist mukomarombe isusu tinonakidziwa kutaura kwamai avanyaya yavo haina kubva yanzvenga yabva yauya nemushonga wacho tinawo uyu watakapisa kare kare kwekuvisa mumaziso munhu akanzi mudzidzisi mbuya kana mukomarombe anofanira kuziva kuti mudzidzisi nemufundisi havachenami kurova mwana pachikoro ndosaka gavhmendi yakambosvika pakuti iti vana havachiita sei havacharohwa nokuti unodzamara wapa vamwe vabereki denda uyezve futi tikadzoka ipapo totarisa kuministry kwacho kwegavhmendi koko vana vacho vakarega kurohwa muchikoro vanorara vakutorara zvachose saka mudzidzisi ari pakati saka mudzidzisi mubereki mukuru hurumende ipapo tatarisa kuti inofanira kupatasisa nhasi uno mudzidzisi atirege nditiche mwana nokuti ndakatora certificate ndikadzidza akutobva atombofa mara maziso nyoka ndikatarisa pana pamukadzi uyu ini ndinoda kubvunza amai ndiri kuti ndatarisa panzvimbo pechikoro chako pane nzvimbo inonzi mbereko iri munyasi megomo mudhuze mesadalbes unoiziva ndinoiziva sekuru pambereko ndo munhu akakugadzira mushonga akaenda unotora gwenzi kunonzi kwambereko munyasi megomo sadalbes iri apa ndo misheni kai pasaidi apa megomo apa unoporika munhu akaporika nesoka hatiti panofambika zvechiwadi vanhu vanodzika anodzika
saka ndokakabva gwenzira royama yama saka susu zvisinei mukumarobe tinovapa mushonga asi mushonga ndaziva kuti wakabva kwambereko musadi megomo pane pamwe pamusha pana mwambuya akaenda akati mwana wangu ndinoda kuti ndimutove roko nekuda kuti mudzidzisi kwete kuti anonzi ainzi mudzidzisi mukadzi asane utsinyane rafa pamwe irenki pamwe ida chii pamwe ida promotewa saka akarara mukadzi uyu pakaita sei ari kunyeredzewa maziso asi inyoka yakauya usiku ikamusvipira mate saka alhamdulillah isusu mushonga mukomarobi hatimboswera kudeseka namai atongoti mushonga wavo ndeuyu asi kana mutorere mushonga wamai wako uyu mushonga iyoyo vanoisa munoisa mafuta kukumwe eyo upotoshivanonenzera everyday kuseni kumanheru kuseni kumanheru kwamanje ukatanga kuona unonodzoka pachikoro pacho ndinodzokera asi ndinoda kutokumbira transfer kuti ndikwanise kusudurwa nzvimbo yacho ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala ipapo nzvimbo iyoyo ukangotanga kuona handikunyepere nzvimbo iyoyo unofanira kutobuda yesedalbese because sedalbese yokutaura ikoko kukaoma nezvatikusangana nazvo vakakugara dare vari madzimai akata kuti kamedemika kana usinyi ende une laki nokuti wakacharova mwana munhu wofa ende mhepo iyoyo wototenda Mwari kuti vakakubatsira kuti akazvimba waigona kutorova iwo ndiko chiti kurova mwana vamwe vana vari kubva kumba kwavakaberekeswa saka tinongotenda kuti Mwari akuitire zvakanaka udzoke kana maziso ako akutanga kuona mbichana wodzoka toona kuti tingapedzisa sei dare maziso ako yatochena asi monosanganisa mishonga iyo nekukungoyo unoshandisa asikana uchiita muchichengetedza mai vanoona Mwari akatendera alhamdulillah. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.